Ini ndinoitwa VaChabata Liberty, ndinogara kuno kwa kudunhu raShemombe Yarara kwaChawatama, ndiri mubhuku raSabhuku Chemhere, Ward 31. Ndinotora fishing sehobby, chinhu chandinofarira, ndogona kushandisa cherumuti kana kupinda namaneti. Saka ndakapinda, ndakadzidzisa mudzimai wangu kubata fish. Takapinda padziva iroro rinonzi rekwaChipoto. Ndakamuti apinde nesaidi rekuright, ini ndiri kuleft. Saka akatanga kunyura. Painyura paya ndakatoona kuti ah, munhu ari kutonyura, ndokushambira kuenda kwaaive kuti ndinomubatsira kuti abude. Asi ndakatozoona ah, takutonyura tose zvakatonyanya, kumwa mvura zvakanyanya. Saka ndakazo akatozoita minana chaiyo kuti ndakatozoona ndakutotaura neumwe mutauro wandisinganzwisisi, dzinonzi ndimi dziyai. Ndokushambira ndikabuda ndichimusiya arimo achinyura. Saka ndakunze kuya ndichingotaura nemutauro uya wandisinganzwisi, ndakazoyambuka ndokunotora danda refu, ndobva ndamusvitsa danda riyai. Saka ndoraakazobata ndokumudhonza. Saka maneti edu iwayo anga akabatanidzwa ari 5 ply, akabva anyangadika iwayo. Mudzimai wangu anga aine heti yewhite mumusoro, pandakamuburisa anga asina zvipfeko zvaakanga ainazvo, anga ane zvekunze, mukati anga aine trouse, rakabva rangoshaikwa. Saka zvinhu izvezvi zvakashaikwa zvekuti akatozongotorawo mafemo akati ha, kurarama here uku? Pane vakazosvikawo zvavo chiitiko ichi chaitika, vakazoenda nesu kumba vakanotivesera moto kuti nyama dzidzokedzane. Asi ndonga kwapera 3 days azobvunza mudzimai, ndikati hapana kana zvawaionawo here paya? Akazongondiudza kuti a, ndaiti pamwe hazvitaurwi. Akati ndakaona munhu wechirume akasviba zvakanyanyisa, asi aine mabvudzi marefu refu, achitaura achiti takatarisana zvokuti asi asingatombobwairi. Nguva yatakarwisana nechiitiko ichi chemumvura zvakaitika kuma12 kusvikira kuma2. Asi chakandishamisa ndechekuti mvura yatakamwa, takamwa mvura nguva refu, asi patakabuda hatina mvura yatakazokwanisa kuburisa kunze kwechando chete. Nevakativesera moto vaifunga kuti tinenge takazvimbirwa nemvura, asi takati tisina mvura mumatumbu, asi mvura takatamwa yakawandisa nguva refu. Pane umwe musi zvekare, semunhu anofarira basa iroro, ndakazochinja rwizi ndikaenda kunonzi kuna Murove rwakabatana nairworwu. Azonzwa mudzimai wangu tichitokakata mimbure yedu, ndakazongonzwa arohwa nehana, akutorohwa mvura paya. Ndikati chiko? Ndopandakazoona kuti ah, kumberi kwedu kwakuine shato hombe chaiyo yaive yakachinjika, yakachinjika mumvura iri pamusoro yakati pamama. Saka inini ndakangoti haa, handina kurohwa nehana, hamene zvangoita kunge ndinotorewo nezvinhu zvandinazvo. Handina kuvhunduka, ndakatomuti dzikama, ndokuramba takamira tisingafambi. Iyo yanga yakamisa zenze kudai, saka takaramba tiri still, ndobva yazoradzika musoro, ndokubva yashambira ichiyambuka. Isu ndobva tapfuurira mberi kwakunobudisa maneti edu haakanga aine hove dzakawandisa. Pari ipapo ndingati ndiri munhu ainge achinamata, zvaa zvakatoperawo kare ndisaiti ipapo ndakatodhakwa parwizi ipapo. Handina kufungira kuti pangataurwe nendimi, zvaazongouya. Chidzidzo chandakaona ndechekuti mazira andinoita kutaurwa kwazvinoitwa njuzu idzi, dai ndaive munhu wechidiki ndingadai ndakafa musi iwoyo, nekuti ndinoona sekuti dzinonzi dzinotora vana vadiki. Padawo semunhu mukuru zvakaita kuti ndirarame, ndakatanga kutenda uyezve kuti madziva acho haatodi kudheererwa, haangodi kungopindwa pese pese, anogona kutouraya vanhu vakawanda. Saka chotori chidzidzo chandinopawo kune vamwe mune ramangwana kuti vasajairire madziva acho. Iko zvino kuti tiende mumvura zvakunetsa nekuti tinototya kuti tinosangana nazvo nekuti dzimwe nguva kunyange uchida kutoyambuka chaiko nyaya yemhepo inogona kutouya mhepo iyoyo zvekutoti kazhinji kutoti kana ndichitobira ndichibva kumhiri inogona kutoti inocheka dziva kutoita kunge mvura ichakamurwa nepakati saka tongoziva kuti zvinhu zviya zvichirimo mumadziva edu iwaya unotonzwa chiremerera uchibira kana vhudzi kutoti nyawi nyawi kusimuka saka zvekuchaenda mvura ah handichakwanisi asi maonero angu yaida mudzimai nekuti e, ndakatozoenda kwaaive kundorwisa kuti ndimuburitse ndokuona kuti ini wacho ndakutodii ndakutoenda saka pandakabuda ndopandakazokwanisa kuti ndinomukandira danda. Murawo wamadzishe vanenge vachiti musapinde murwizi kuinda kunodii kunokukuza handizvo saka uyu mukomana uyu murume uyu nemudzimai wake vaikukuza murwizi mudziva rimwe chetero rakatorerwa umwe munhu akashaika anonzi chipoto ndopavainge vari ipapo ndobva vakakaritsana nayo njuzi ipapo vachida kuti itore chi eh, munhu ipapo aida kutora murume kusvikira pamwe yakatonzwa hayo tsitsi ndobva yazoregedza ndobva azobuda kunze nokuti ingadai aka ari munhu wechipiri mudziva rimwe chete akaenda ipapo kana kuti yagona kutotora vese murume nemukadzi imhuri yemuno village machemhere pasi paukama mwana wemukoma akatoziva kutonditaurirawo kuti ndo baba zvazvaitika ndine muroora wenyu murwizi umu ndikati aiwa ndo zvatirimbotaura tichiti aiwa imi musapinde munzizi umu nzizi idzi dzinoyera ndikatoti zvabva izvozvo iyi recently pane kuzasi kwadhuze nekwatichaenda kwakati kwaida kuti vachabata vaida kutorwa chabata kuri kunzi kune mbudzi mbudzi yakabatwa neshato saka shato iyi iri kunzi ihombe Takazoenda apo edu hatina kwanisa kunoiona saka paarea futi pamwe chete ipapo nokuti shato dzachona dziri murwizi machona ndochimwe chata chatosiya mune shato dzakakurisa chinoitika ndechekuti eh, pavanopinda mumvura umu hati vanenge vaine maneti saka iye paanenge achidhonzwa manje anogona kutokutaura kuti ndakatobatwa ndidhonzeiwo saka uye waanenge ane anozokwanisa kuramba achidhonza neti kuti adi uyo ateere abude ndokubuda kwaanozoita manje eh, vashoma vehove vanobatwa eh, venhingirika eh, vehove vakawanda vana vakatorwa ndevekudhikira Eh, ndo vakawanda vane nhamba yakawanda vese ndikangoti vese kudhigita hapana wandakazwa kuti aibata hove ai vanenge vachidhigita vakapunyuka ava ndo vehove ava tine mukuru atotonzi chikobvu ari papa apa aita zvekutoraura haikona zvekuveza zvekudii zvekudhaira izvi aitoraura ndobva yatinhira mhepo ichibva nekumashure kwake uku akangokwanisa kungoona zinyoka raanoti handinzwisisi zinyoka rachona kuti rakamira sei akavhura nzira pasingavhurike nzira achipinda nemimirandana zvaakasiya hove dzaakanga abata nemahwemisi aakanga achiisa nawo nezvirauro zvaakasiya padziva iroro vakazoenda kuti vanotora zvinhu izvi vakaona hove dzese pasina mahwemisi pasina angoma matema asisina zvinhu kuratidza kuti upenyu eh upenyu eh rwizi runonzi chiroko ndozita raro tingati rwizi urwu rune rune chivanhu chivanhu chinoitika mukati merwizi urwu ndezvekudai izvi eh kuma 80s uku kuma 80s chaiko chaiko isusu tatatozva tato hatato kumabasa eh. Unonzwa vana vachitaura kuti tiri kuona varungu vachigeza mukati merwizi. Wosheya kuziva kuti ko varungu vanonzi vari kugeza mukati merwizi vabva nekupi? Tobva tangoziva kutoti aiwa vakuru vaya vaya vanenge vachidi vachitaurwa nevana nekuti zvinonzi e, imimi vanhu vakuru hamukwanisi kunge muchizviona asi vana vaya vasati vaane mhosva vasati vapara mhosva vanogona kunge vachidi vachizviona vanogona kunge vachiona vachitaura kuti honai zihove iri usha kuti ah, ko zihove iri kunzi nemwana zihove iri riri papiko iwe unotarisa haurioni senjuzu inoti mune vanhu vasakatika mukati merwizi umo vaita sekuti wandei murwizi irworuru vachinzi vatorwa nenjuzu anogona kuita five eh, five sezvakaita muzukuru wekwamuzumbare eh, ndakaa ndiripo ini ndakatozomhanya kunodza vana sekuru vacho kuti ndozvaitika kuno vana kwange vari kuchikoro vana nguva iyeye yekuti vana vari kuchikoro iyo vakangobvawo vachinzi endai munogerwa ndokuchiita misikanzwa ndobva vaira yanga iri nguva yekudhidha ndobva vachiya murwizi manje vaitodhidha pakudhidha paya paya ndobva mwana uyo atodi atonzi anyura kwakutofa umwe wachona uyo kwamakoni akatorwa zvefuti achidhidha vari mudziva imomo ichi chekwandawana chaidiridza mugadheni hameno chakatorwawo sei manje ipapo changoonekwa changowo mudziva chatofa uyu chipoto uyu anga munhu akafa isu tati hata tichiri vadiki asi akaita zvekunyudzwa futi mudziva kwati uyu akatoita mazuva anenge maviri kwakuzobuda ava panze afa ndozongoona atobudiswa afa ndo chiitiko chinoitika murwizi rwacho kana dziri dzinguva dzeusiku unogona kunzwa noise saka pataimbonzwawo vakuru vaitaura kuti aiwa injuzu dzinge dzichidaro nokuti munenge muchiita noise inenge ichiitika mukati merwizi imomo kutori nedzimwe nzvimbo dzekuti nyange ukasvika masikati unotonzwa ruzha rwezvinhu zvinenge zvichitoita panzvimbo iyoyo kuti ah, panzvimbo pandiri panapa hapana kutumira zvakanaka Ruzha runobuda umu ingoma kana kunzwa zvipfuyo zvina huku mbudzi zvichema mukati imomo iwe wobva wotoona kuti ah pano pandiri apa pana kumira zvakanaka wotodii wotosudurwa kana mhepo kunoita mhepo inouya ichitinhira zvimwe zvekuti kana mumagadheni vamwe vanhu vanogona kutotiza ichitinhira ichiuya yongosakatikira murwizi imomo muno muvillage mandinogara muno tina ambuya vanotova nemashavi achona enjuzu vanorapa e, vanotogara vakatosvika pano vachitaura kuti e, headman zivisai vana totoenda kana pachikoro kuzvikoro kuti zivisai vana vasatambire murwizi nguva ino izvi hazvina kumira zvakanaka totoisa ziviso kuzvikoro kumaheadmasters kutoti vana ngavasapinde murwizi nekuti vaira vatodaro zvinenge zvakatokudzana mazuva ero vanogona kutoitika something iri dziva iri ramunoona kubva pamiti iri zvichikwidza zvakadai usi ndodziva riri kuonekwa shato tenderera panzvimbo ipapa apa mazuva ano saka iri inonzi yakatobata mbudzi pane three days yabata mbudzi shato iyoyo pavadziva irori riri apa iri saka zvinoratidza kuti inotonge ichitongofamba ichipatirora panzvimbo yese iyoyi ichikwidza nemadziva iwayaya madziva achina akareba eh, njuzu idzi chinosaka dzichirura nekufamba dzichizotsvaga vana vaduku eh, nekuda kwekuti Kurura kwadzo murwizi umu munenge musingafanirwi kugezwa nesipo inonhuhwira nokuti mainge muchiti idzodzo munguva idzodzo manga muchirira ngoma. Tinotoone nzvimbo dzatinoziva kuti apa panga panorira ngoma, pamwe tichiti apa panokukuridza huku. pamwe tichiona pakananikwa machira asi ukasvikapo machira aya hauchaaoni eh, murwizi umu tichiti kana vari vaya vanonzi munhu akasununguka mwana anga asingatenderwi kuti ainde murwizi umu iye achinzi unonzi muzvere anowachira zvinhu zvake imomo mune nzuzu murwizi umu zvazvisingatenderwi izvozvo eh, zvino nokudaro kuya uku vakungoita zvavanoda vari kutaura vachiti chivanhu hakuchisina ndozvavanoita zvino kuti pave nesimba rekuti tione kuti tingaite sei tatotadza hanzi chivanhu hakuchisina zvino iye zvino nzuzu dziya dzakutotsvaga saizvozvi tinenge tichitongoona kuti vana vangapere tongonzwa zvonzi kudai isu toti regai tinorovera masoro tonoti inda umbonotaura pachikoro apa kuti chengetai vana venyu nokuti vanopinda mumadziva umu vachikukuza hove ndodzavanei vachitsvaga zvino vonopesana nenjuzu dziya idzi njuzu haidi kudaro vozoti vabuda ikangonzwa panorete kwatopwere itotu ndopavanoda iyo yeinda kuti inotsvaga wainodi wainotora vachiisa mumvura kuti tichizoti zveisu chitipaiwo ndima yekuti tigokumbogadzirisa kuti nzuzu idzi dzitonhore vanotiisa hatichazvibati nokuti hatichazivi chinonzi zviyo kunzi chimera chokuti mugoita Masvusvu iwayo ekuti mumbodzidziirira havachadi saka isu tangomirawo takadai saka muchiona nyika yakutenderera nemhaka yekuti nevana vedu vatabereka ivo vazukuru ava saka maona misoro yadhanganyika Tinoda vana vaduku nokuti vana ava havana chavanoziva. Vamwe vanenge vachiri vakomana, vamwe vanenge vari vasikana sezvo tichiti nyangwe kuchiitwa mukwerera tinotsvaga mwana muduku musikana asati amboziva kuti kudenga kunei, ndiye watinoti ngaatitakurire hari yekuinda kumukwerera patinenge tichinonamatira ipapo. Saka nzuzu dzinoda vana vaduku havana chavanomboziva. Havana mhosva. Havana mhosva. Mhosva ine vakuru.